Idoro ke? Iwawe. Hausi kugona kana kumira. Kwakatanga kumwa wawa doro rini? Rakutopere. Wakatanga kumwa doro rini? Ndakatotanga kudhara. Apa hausi kugona kumira. Ini ndoenda kubasa nhaumwa doro ndiri kumira. Iwe hausi kugona kumira. Eh, Uri kuita sei? Wakatanga kumwa doro rini? Tenga karimwe rapere. Iwe handisi shamwari yako yekuti unondiudza ndikutengere rimwe ndokuvhara mbama wanzwa. Sandambokurova but nditanga kukurova izvi. Wakatanga kumwa doro rini? Zvamuri kutoona izvozvo. Ndiani shamwari yakutengera doro ye ndiri kubhora waenda unotenga doro ndoda kuenda kuizvezvi. Unondidherera mani. Ikoko ka kwamunombotenga ikoko. Fodya. Eh. Wakuputa fodya. Eh. Chaizvo. Iwe ko wakatanga kumwa doro rini wewe? Makore ese andagara newe asi waitomwa ndisingazivi wasitanga kubudira pachena nhasi uri womwa doro. Zvinombofamba sei? Aiwa ndiri kutamba ndiri kutamba zvangu imvura prank. Noroverwa prank. Noroverwa prank iroro. Titambire.